20 years dzasvitswa nenyara dzedzi ndo dzasvitswa na Norman na Jimmy muchidzinhi chemarekodhi. But anyway, tine mubvunzo waungade mubvunzo kumabhebhe handiti ndeupi waungade inzwa baby ndikakupa mutete uyu ndikakupa mutafu uyu ndeupi waungade nai baby ndikakupa mutete ndikakupa mutafu uyu ndeupi lo mabebi anoda isusu matafutaf nekuti vanoziva kuti hativabate rafu tinovatengera chikafu kana vaguta tovapa rudo nemanafunafu. uri zitafu mabhebi hadi munhu anopedza chikafu ndakaonda zvangu parudo ndine nhafu ndinochimhanya 90 minutes iye anopenda pezafu zviri mabebi hadi tumafesi tutetetete simwe akaonda makumbo kunge mapete anomakisa kunointrodusa tete vakamona vanoti uyu aiwa bodokwete dubu renyu iri german zi1 pack ona kangu wakanorman i6 pack toita bhebi shawarini titenge mabribe pack gara zviya after 9 months mchama baby ndikakupa mutete uyu ndikakupa mutafu uyu ndeupi waungade nai baby ndikakupa mutete uyu ndikakupa mutafu uyu ndeupi waungade chapupuri chauya ndisungirirei matombo ndingatorwe nemhepo ini sitiki mabondo asi kana ndaenda ziva iyahondo mabhebhe achatitera nyika yosara yadondo swaga matafu acho ane mari bebe tasifani kufamba ndisakachokukidza motokari wototsvanga kumusha vangajaira chikochikari ndangoti ndikutipire pabhiti ramokari nomen matafu mashuga teti kuna bhebhe uri bank mari anomusota anozadza rangu tank inini ndomuona nyangwe tina kana seti iwe unobhadhara sekombiri parenk matafu kana vatete imaokoma nemamunzwe emimi abisha imaokoma nemamunzwe emimi. This is the foundation from day one. You've been in the industry. Big up the extra.